vakabva nemaclash vari kuzimbabwe vakahwina maaccolades akawanda matrophy nemaawards avakahwina akaita sei aiwa kana uri palive chipombo vatega King Alfred hatinyatsovapa sando dzavo unongovatega King Alfred ipapo munhu akabva pasound clash kuzimu vakaclasha nemasound ese mahombe saka I think vane love yakasimba about masound man and also tofana kuvabiga pakurise ma-artists even ma-new voice even pananga achiri kukura I remember Winky D, Killer T, Freeman I think vakawanda vakauya through King Alfred. Yeah man, big up JC. JC aripo baba pa life. JC unodo zvemaclash ati Jehovah ongopindira baba. Saka we tunofana ku respect team yangu maiziya. We have to respect munoziva kuti ku Zimbabwe tinoita City Sports Center and City Sports Center aina kutangwa nesu kana na Chippers mudhara wangu abeka mudhara wangu Chippers watinoita naye cup clash maona naku echo chava changotanga nekurira baba chingoti pakamu saka nozatopeka mudhara Chippers maiziya vanosumudza ma-artist ma-DJs but nhasi takanyanotarisana nechine UK saka again enough respect concrete love to King Alfred for that right ngatipinde musound clash team yangu wanga uripo here wakaiona here sound clash wanga urimo here unoziva kuti ndakabatwa nevanhu vakawanda vakati Godfather muri kupinda muhondo here ndikatanga ndikupinda muhondo ndisati ndatanga kutaura nyaya yekupinda muhondo aiwa big up Gary B mix master big up voice of the voiceless Etherton commander Ibini munoziva team yangu ndikarilaisa disclaimer maziya kana tipinda musound clash umu tinopinda tiri mu-one love handakazvimirira nchitaura ndakazvimirira ini ene nchitaura ndakamirirawo mufana wangu Tanamani tinopinda muchinhu ichi kana pandakapinda naSub-Zero paipai DJ Flavor tinopinda tiri mu-one love tichinakirwa nemangoma maiziya tichiziva kuti today can be a good day for you, it can be a bad day for you, but clash inenge bhora mutambo unopinda muclash nhasi pamwe ugoisa pamwe ugoiswa hazvizikanwe kuti who will be the best man for musi iwowo saka tinopinda muchinhu tine love yakanyanya maona tine rudo panenge pasina kana bad direction kana bad mind kana chi and I would like to think or assume kuti pandakapinda kana nana Fantan pepe last year there was nothing bad kana bad mind even panageri naithatona I would like to think that because pandakawina last year pepe I think pandaitoronga kana chinhu changu madhabha angu nei ndaitotaura nageri pafoni bozo mwangu even ndichiwina cup clash munhu wandakatobata pafoni ndiani ndigeri tichitokurukura nageri ndatosvika kuZimbabwe Geri vatonipinzira foni achitoti congratulations King but I think next year tiri kuita sei tichasangana kucup clash ndikatoseka ndikati Geri B kana ndakusangana newe cup clash manje ka ndakutoya ndakaisa chidhina muhomwe ndotombokurove nechidhina tichitoseka andidi and of course it came through takabva tazosangana nani na Gary B na Etherton mu clash so big up Gary B wherever you are, big up Etherton kwauriko kwa and no bad feeling and tinoramba chirwama workstation since just like anongweta nani na Fantan so ngatichipinde muclash manje ngatipinde muclash ngatipinde muclash team yangu tichibata iya takuita team yangu nyatonzwisisai pana vanhu vane badness vekuti kana chitaura nezveclash so tiri palife anenge akutomhanya unoti aiwa vaenda paclash vari kuda kuzotaurisa vanoda kuzochema aiwa ireview yatinongoita even patinoita cup clash yekuCity Sports Center nango series tiri kuclash
tinozongoita review paredhiyo patizvozvo ndiri ku-UK, saka ndichikwanisa kuita review paredhiyo, and even after clash yangu naFantani tinongoenda live. Saka nyatsonzwisisai timu yangu kuuya palive panapa kuti tingonakirwa tichionesana, tichiseka, tichiona kuti pakagonekwa ndepapi, pakatadzwa ndepapi, pakabhaizika ndepapi, tichinakirwa. Tisati taenderera timu yangu, ngatitange tawirirana kuti hapana badness, hapana politics, hapana chii. Tinongoita review yeclash. Kana mati bo timu yangu ngatienderere nereview, aisi danger. Tikuitira mamero, because kune mamero izvozvo anenge achida kuzoenda pamapage pavo, vakuno tiri kuona Dharoyo ari kungochema ari kuita sei. Aiwa, kana tiri kuwirirana nereview ipo kuti ngatiite review, ngatimbonyore kuti one love, ngatimbonyore kuti one love, because mamero tofanira kugara tamaendera kumberi maiziya, because mamero haakawandisi kubva everywhere. Kune mamero anenge aripo maiziya, anenge achida kutsvaga content, achizonoda kuti ayewa ari kuzoita live. Ayo, tisati taenderera timu yangu, ngatange tawirirana kuti review yatoda kuita ipo, mumbonyora kuti one love. At least ndikaona one love kana kuti 10-20 kandozoti aiwa tiri muchinhu chedu maiziya, because ine mamero timu yangu. I think handikutoona one love ari kutouya because kune mamero akawanda maiziya, saka tichida kugara tatombaisa pasite. JC akaoma kuvada, ndiyatotanga kubva kana one love chibaba JC ka. Hai ndeka patinoita malive pamwe pese unenge uri mumateresi uchingoona, nhasi wadzika muteresi baba. Aiwa ndinoona one love ari kuuya, one love ari kuuya, one love ari kuuya. Right. Aya, rekeze chibhomba kati. Aiwa one love auya. I think tapanzwisisa. Right, ngatipinde mclash timu yangu. Right boys zangu, tapinda mclash meme, takuya mclash muno. Ndofunga makona pa Facebook tichiposta zvakawanda, tikaposta kama kadhabu, so ka remix katakagadzira, so kama kadhabu anikati ka remix kekwambuya nahanda kakaimbwa nomwe musikana anonzi Daisy, big up Daisy. Takabata Daisy vauya mustudio vatagadzira kadhabu kedu, big up Simplex, ndiye producer wedu wemadhabu. Vatagadzira kachi aiwa Simplex ndo dzako, big up Simplex. Ndobva tagadzira kadhabu, takupinda mudeke baba kuya ku-UK. Ndobva takanda kadhabu kedu, kadhabu katakakanda kaike mudhara kakane kari kuti kuona kupinda muhondoka unenge uchizvisaika plus uchisimbisa kakuti ma1 kumberi uko, plus uchicreate hype yeclash, because King Alfred vanenge vaisa mari muchino. Saka King Alfred kana vaisa mari muchino, chinofanira kudhonza mari, chinofanira kuzara. Ndova takanda clash kakadhabu kedu tichipinda mudeke baba. Yanga iri Thursday tapinda pa UK baba maiziya, kadhabu karira katenderera, tapinda mu UK. Right, taenda kupi ku press conference netimu yangu yemasoja. Takasimbisana because hatiregedze kusimbisana nemasoja because tiri maudwa, hatiri masoja yemana. Big up njontakadza uyu mwana anoda maclash zvake. Tapinda taenda ku press conference ndaenda netimu yangu yemasoja, ndofunga makaiona. Yes, yanga kuitwa timu yangu inonzi showbiz, entertainment. Ndiye kunakidza imimi vanhu vanoda nakirwa nemaclash napromota anenge aisa mari kuti chinhu chake chinakidze. Tinobva taenda in extra mile maiziya kuti chinhu chiite sei chinakidze. Tobva taenda kupress conference tine timu yedu yemasoja yemauto tichisimbisa. Tabva taenda kuhondo, tabva tanorepresenta kuti press conference chinhu chinakirwa. Ende ndaiona macomments mainakirwa nechinhu. Tabva kwakuya mudara, tabva tasvikaita kama kavidhio kedu tina Minister of Defense Henrina Rovimbo. Aiwa bega Minister of Defense, manager manyama, makapenga manager. Aiwa salodza nyu manager, makaipa. Vataruwa yes ataita ya timu. It's part of entertainment. Yekuti kana uchingo watorwa nani promoter isa Mario. Yekuti guys ndikukuda ku UK, you then have to give value. Yekuti why wadaidzwa waizi aungo wakangobata laptop kuzongora mangoma try ku create okuisa value tichita yese ataita yaya.
tarova apa nongotaura fast because ndilosvika paclash tabva taita yese yataita mutora tiposta tumafirimu tumachicheche kwakusiri kuzvifonera kana kuzvigayira timu yangu kunonzi kucreata entertainment and kupa value kushow kuti vanhu vanakidzwe vanhu vataure nezvayo maona. I hope you understand and I hope kuna amwewo masoundman kana maartist anenge achitoona kuti aiwa kana munhu aisa mari ngatisimbise chinhu chake. Ndo zvataita right. Tapinda musi weclash 23 May baba, Club Olympia Leicester. Bye bye. Tapinda paclash bye baba. So clash yanga kamera so timu yangu. Tapinda paclash first panga paine intro round raingonzi intro rekuti unoridza 5 minutes uchipinda bye overall wachi 5 minutes dzema mangoma ako. Mutemo wangu uri paclash ndewekuti auridze remix audzokorodze song and unoridza 5 minutes intro popindwa muround 1 10 minutes local music nozimdanso popindwa round 2 strictly doublets any genre strictly doublets 15 minutes totapinda muround 3 vocal round marege artist then ichi overwenda mu round 4 yetune for tune andidika kusvika one sound raita se rafa. So matonzwisa kamutemo timu yangu kana manzwisa mutemo nyore kuti bozve kuti bozi kuita kareview nyore kuti bozve kuti tawatatangira paintro right. Ethaton agere vapinda vorwa 5 minutes dzavo intro yavo 5 minutes vapedza kurova intro yavo izvi vatapinda vatarova intro yedu ye5 minutes vatapinda muround 1 amaiziya round 1 vararova iranga riri local tabvatarova local akatanga ndi8 na Gary haunogona kundiudzawo palocal round rapera ndobva panzi vanobva vafota ndobva tanzitete tawina andiziye imi makaronawo sei local round ranga riri sei. Ndora dzaingoridza zvese zvisiri zimutadzo ndiripi ngoma rawakaona ratakarova zviripo palitsata ikoko tichiri paintro pa 5 minutes tarova 5 minutes zedu avakomana rova 5 minutes dzavo there was no voting tinobva tangoenda paround 1 taenda paround 1 tarova ngoma boys kunzwisa mutemo lanzi bozve kuti pane ngoma ratakarova muround 1 rakakunakidzewo zilocal uchibva wangonditipirawo kana kuti panoti round 1 makaripiwa zvenyu patirangarira naGary naEthaton unobva wangosimbisawo tarova ndobva pavhotwa bvanzi Templeman Tanaman mawina round takuenda muround 2 ranga rari madoublets Gary B naEthaton ndobva vapinda varova round avo remaira madhabu. So vari pakati peround remadhabu ndofunga pana vanhu vakandiona ndaiona hangu pamacomments paFacebook voti Templeman mukucomplaina chii pana nda kucomplaina by King ndada kucomplaina because mutemo waiti audzokorodze song ukaridzokorodza song watoluza round ripi round iroro ende vakomana vakabva vadzokorora song yaBad Boy Cartel muri kuona mutemo mugrupu redu isusu remaclash ranga rina Juicer Demento, Jahanif, Gary B, Tanaman naEthaton. Ndakati nene mugrupu imomo boys common akarova song rimwe sound rikazorova dub zvinoita here ndobva zvatoramba mugrupu kana song yatorira andirika tikataiwa bo but nyaya yangu haisiriwe pairi vakomana vakabva varova song yaBad Boy Cartel dub raBad Boy Cartel dub raBad Boy Cartel iroro tanga tariridza muintro kana uri kubvumirana neni chibva wataura kuti manga mariridza ndinobva ndamboriridza izvozvo because pakazonzi aiwa Godfather ndofunga song yamaridze mamuna kuiridza iri dub but rekeda ndingoiridza ireview kaboys dzangu hainganzi danger because ndakaona timu yakawanda ida kuedza kunzwisa kuti Godfather muri kuita kunge muri kucomplaina so ndakabva ndaenda kunani
kuna compare wedu anga rijanef, then va yedu yanga ina Juicer Demento na Lazy T. Well, big up Janif, big up Lazy T, big up Juicer Demento. Ndo team yatanga tina pa stage. Va yanga ina Juicer na Lazy ndo vaiona kuti kana tina chichemo tinovaudza, kana mafanza ina chichemo vanovaudza, ivo vaongorora. Compare wedu anga rijanef ndi anga ri mu MC akabata mic achipinza masound. Saka isusu ndo vataridza song ya Bad Boy Cartel iri dub. So vamwe vakati aiwa pamwe hamana kuridza iri dub, so da kuiplaya song iyoyo tibva tawirirana tikuda kufamba round by round. Right, marinzwe here boys. Ngati tiri ipapo ndo dhabha ratakaridza muintro redu. Mu first round rakadzokorodzwa nevakomana. Tichiri ipapo ngatiwiriranei. Vakomana vakadzokorodza ile dhabha. Ngatiwiriranei kuti kuita review ka. Because pandakataura ndakazoona zvakuendeka kwamwe mapage. Vanhu vakuda kuedza kutwista. Aiwa. Ini ndinongofambirana nezviripo. Saka ndichida kuti tiite review tiwirirane. Mutemo waiti ukadzokoredza song unobva watolusa round iroro ipapo. Saka clash yedu yaiti ukaridza round 1 unopiwa 1 point kana wawina, round 2 unopiwa 1 point, round 3 unopiwa 1 point. Saka tichiri ipapo ngatiwirirane kune vanhu vanga varipo. Vakadzokorodza here dhabha ratanga taridzwa kumana paround 1. Ngatiwirirane. Tiri kufamba kusvika kuround rekupedzisira. Because pane paizotadza kuwiriranwa, saka tinoti tinge tichifambirana. Ngatiwirirane tiri paround 1 iroro. Vakadzokorodzera kumana. Kana vakadzokorodza ngatibva tawirirana kuti vakadzokorodza. So ini ndakatoisa nyaya yangu kuti kune team yangu kuyeva maiziya na compare kuti boys team yadzokorodza song. Saka ngatingoite zviri pamutemo. Zvikaramba kuteererwa ndikati aiwa boys clash chiri kutotanga but patodzokorodzwa song muri mumaiziya. Toita sei ngatingoshandise kamutemo. Saka ngatiwirirane tiri papo because ndoda kuti paite clear. Why ndoda kuti paite clear? Unoziva kuti nezvolazi ngada kuona pakutaurika siri kuti aiwa havana kuridza dhabha vatonga vasikazive mutemo. Inini Kingman ndinobhiga munhu aisanga ari paipai, ndinobhiga masoundman aisanga aripo Gerina Etherton, ndinobhiga makombe edu Janif, ndinobhiga Vari edu Juicer naLazy, ndinobhiga King Alfred, ndinobhiga mafans zvakanyanyisa. But kuita review tichionesana. Murikuona? Aiwa Richi ngatiwirirane isusu tati tikuita review. Murikuona? Review yatiri kuita yakuti ukada usikanakirwe nayo unokusuduruka. Because kuti ini handinakirwe nayo anotaura zvinyanzi kana mwe ndinobva ndabloka papage. Tikutaura mafacts tichingonakirwa. Ndofunga kuti inini nemazvinyanzi nemainsults handinobloka. Because tenge chida kungonakirwa nechinhu, tichiona chinhu tichinakirwa, imi muchitaura pfungwa dzenyu boys dzangu, tichionesana. Murikuona? Saka vakomana vakabva vasvika varidza same song ipi iyoyo. Ndofunga ndakakanda post yacho yakadzokorodzwa. Right, tawirirana. Zvanzi vakomana vakadzokorodza song yeBagam handidika. Right, zvapfuura round 1. But anga iri nyaya yekuti tiwirirane ini nemi paround 2 kana. Ndofunga round 1 reloko mata muna problem yaro. Then round 2 remadhabha tabvumirana kuti aiwa sure vakadzokorodzwa because dhabha rakadzokorodzwa. Aiwa pakanzi dhabha hazvina basa kuti
raimbwa richitaura zita rangu uro razoimbwa richitaura zita song kana yangoridzwa song chinonzi dub isong inenge yachinjwa yotaura ichikupika kana kuti ichipisa next artist andidika saka kana song yatoridzwa handigone kuiridza next munhu agone kuita sei agone kuiridza ndo zvinoreva dub ende mutemo wakazenge watoiswa mugroup wanga utorwa kuti nango iwe ukaridza song uye akali haachatobvunzwa kuridza dub ndo mutemo wakazenge watoiswa mutemo wakatoiswa naGary Pindi akataura kuti no zvandinoziva inini munhu akangoridza 45 haacharidze dub muri kunzwisisa but isusu hatina kuridza 45 takatoridza dub vakomana bva ngodzokerana nedub saka tawirirana kapa tiri kusvika kumaround 4 boys dzangu tikuita round by round kalipi tikunakirwa mani muri kuzwa tikunakirwa saka tawirirana ka saka yanga iri problem yangu yanga iri kuti aiwa avadzokorodzi saka automatically ka ine hanchatofanira kutomboridza because ndo vaitoridza round 2 iroro madhabhu ine hasati atoridza madhabhu saka inini ndaitoti handichafanira kutomboridza paround 2 takufanira kubva tatomira toenda muround 3 because vadzokorodza saka ndofanira kubva nangopiwa point mapanzwisa ndo mutemo weclash ndaisatofana kutoridza because avanga vatodzokorodza saka taifanira kutoenda panext round mapanzwisa timu yangu ndo pakatanga kuita challenge yedu ndofunga kune vaiona chitaura pastage muri kuona chivana ngavatoluza point but anyway takambotaura but amen pamwe macompare neva havana kunzwa handisananzwa side ravo pamwe havana kunzwa you know but ine ndaiti aiwa boys mbere mubvunze chaunga because chaunga chaipa masign ekuti vari kudzokorodza right iround 2 iri tawirirana here boys paround 2 toende paround 3 saka round 2 maperero arikaitaka rapera pakuvhotwa papanzi Etherton naGary vawina round ina anoita problem ati avaka vanowina round sei ivadzokorodza song muri kuona boys dzangu kana tiri kuwirirana izvozvi tiri tese haisi nyaya kuti uri waGodfather kana kuti uri waEtherton kana kuti uri waFantan kana kuti uri chi ngatingowirirane kuti tawirirana here point yangu mainzwisisa here kuti why ndaiti round iroro ngaribva ramira point iyoyo yaiuya kwatiri because kana tisiri kukoshesa mutemo tiri kwanisa kudzokorodza then clash yacho inenge yakuluza the zvairi kumirira because tiri kuita adhere to mitemo saka ngatiwiriranei kuti mapanzwisisa here king massive ndatomboramba ndiri papa kuti ona kuti mapanzwisisa here ende mavhoma kuti song yakadzokorodzwa toita zvana leni matarona song yakatero iyoyo ndofunga wainzwa saka I think kana leni ndoziva kuti ka best of both worlds but I think leni ari kutobvumirana kuti song akaita se akainzwa yadzokorodzwa aiwa pana vanhu vanongoya achingoramba achingotaura zvinhu zvisina basa zvatiri kuwirirana vanongo vachiita mainsults nezvinyadzi ndiregere hangu kana nda kubloka because ndokuti taura opinion yako but kwete zvinyadzi kwete mainsults chete ngatinakirwe kanaka mwana usatori chinhu chikuisa pamwoyo kana ngatinakirwei sezvatinongoita pamareviews ese kani maiziya tichingonakirwa right zvanzi naB Alison unoisa mutemo sei motadza kuiteedzera mutemo ngaiteedzerwa I agree with you ndizvo ngatiwere leni mataroni toziva kuti uri umwe waGary utori brother yaGary B but ukutotaura kuti here I was live wakatozvaona zviita se zvichiitika ndisati ndabva ipapo ndinoti tange tawirirana kuti tawirirana here kuti song yakadzokorodzwa ngatingowirirana netimu yangu tikusvika kwese kumanhanga matete boys dzako kuround 4 but ngatiite stage by stage tichiwirirana maiziya ngatiwirirane boys dzangu handoramba ndiri papo sha tabvumirana kana musiri kuwirirana muchiti ndidzokorodze song ndoiridza futi dub abva ataurawo zvanzi naSimbi aiwa song yakadzokorodzwa takainzwa tese saka ndofunga manzwisisa why ndaiti aiwa iyi point ngaibviswe ngateedzere mutemo kuti chinhu chinakidze because tinoya takaprepare according to mutemo yataita sei yatapiwa
aiwa respect team yangu ndikuona kuti muri kupinda palive ende tiri kuwirirana. Aiwa zvanzi akaridza dub rakasiyana here. Aiwa takaridza same song yedub maza dub rairi raBadboy Cartel, same song same rhythm ndo ratakaridza muintro yedu farazodzokororwa naGary naEtherton muround 2 yanga iri round yemastrictly dub. Mapanzwisa zvanzi vakadzokera padhabu rawengi makariona sei. Aiwa tasvika ikoko ufret kuround 4 handiti tiite round by round retingota review tingonakirwa zvedu nereview kotikumhanyira iko wangu data harisi kuti utenga data redhola kawangu ndiyo andoita kandi kuZimbabwe nokutenga chidhata changu chedhola baba nombopinda hangu pa 1 hour tokurukura kandi hatisi kumhanya here. Zvana Sub-Zero conspirator aiwa dhabu rakatsokorodzwa zvanzi naTedious tobvumirana dhabu rakatsokorodzwa proof munayo ende proof takaiona. Saka I think manzwisisa ka ndo pakatanga kuita argument kuti that point raifana kubviswa. Sekutaura kwandaita kuti handizive hangu pamwe compare wedu Jahanif haana kuzvinzwa, pamwe timu yedu yeVar Lazi naJusa havana kuzvinzwa, asi ndovanga mwana pavideo pamaibvunza kuti Godfather vari kuenda kunotaurira netimu ndaidza kutovarakidza kuti onai sign yekuitwa nevanhu pane dub radzokorodzwa vana todaidza Jusa kuya palaptop yedu vandatovhura folder reround 1 ndikati iyi song iyi ndo song iri kuridzwa iyo ndo iri kupiwa sign. Vatobva Jusa vadzokera pana Lazi maona big up Jusa big up Lazi big up Jahanif. Why ndikuramba ndichitaura kuti big up handidi kuti zvizotwistwa please. Ine ndiri rasta man we1 love but tingoita review muri kuona anga angori same songs same lyrics angochinjwa mazita. So mutemo wedub ndekuti song kana yatonzi tempo man iri dub nango ikazonzi kanonzi Fanta kana chi you can't play it because it's the same song. I think we get it, we all get it and right. Ngativei ipapo boys zangu. Aiwa Godfather bona nangu kuti dai inini ndakaridza song zvazvangonzi mutemo wakazengwa watoiswa naGary B mugroup akati mazira ndinoita ukaridza song ori ukazoridza dub hazvichaite song kana yatorira yarira. But apa even worse ndezvekuti ini ndakaridza dub ivo vawaridza futi dub ino ndakuridza ordinary song ndakaridza dub amaindirireka kupedzisira pane mwana wangu asina kurinzwa ndakatoridza riri dub nyatoteerera ndobva tatongoenda panext round ndokuitira vari kuti hatina kunzwa pamariridzi. Right, and next atimu yangu nyazonzwisai you are free kutaura zvaunoda neopinion yako page apa feel free but ndokumbira kuti musaite mainsults kana zvinyadzi ndokukumbirawo ndovunga nango ndiri kuZimbabwe ndotaura kuti hangatsite mainsults kana zvinyadzi nango chiregister couple shemayouth ini ndobva ndakubloka because handinakirwa nemainsults kana zvinyadzi. Ngatinakirwei chitaura chinhu chatotaura opinion yako mafungiro ako wakasununguka pane zvisina chinyadzi mukati handiregerebo izangu zvisina chinyadzi ndatobloka vanotsira kutaura zvinyadzi saka ndokumbirawo kukumbira right. Saka apa hande panext and yandiri kuita hakusi kuchema chema ndikuita mareviews right. Hande panext reg set ranga raround 3 handidi kunyepa vakomana vakauya vakarova marege ndovanga vaindoona vaitonakirwa
rangara next manje rainzi vocal round are strictly ma reggae artist ma singer kwete Bineman, kwete Buju Banton, kwete Kepoton, the likes of my likes of Sanchez, the likes of Luciano, Barry Salmon, and so on. Do rangar around rema focal around. You can play a song from Jamaica or a song from Zimbabwe, so long it is vocal around. Maizia. Ndova tapina vocal around. And the boys takarova vocal around. Ndova ngalaito tamba laito nakirwao. Wala ene ndo pakato simbiswa, I think Judgment Day volume 17, because it's one of the best mixtapes. Ataito nakirwa. Ndo vatapinda and ndika vavarova 10 minutes zavarangara 10 minutes. Boys vatarova 10 minutes. Isusu ndo vatapinda vataroji 10 minutes zedu zereki. Areke no nakidza kareke plus reke ndo yeduka. Tapedza kurova round 3. Ndova panzi votai. Vanhu vakabva kuvhota paipai vamoti Etherton and Gary B vamoti Templeman and Talaman. Ndofunga zvakaitika for kaklip kandakakanda pakepa ivhotwe ipapo ndikapoti 8 minutes vanhu vachivhota. Why? Because it was a close call. Kusvika Jahanif ataura pamicrophone. I think munoona clip ndakatokanda clip. Kusvika Jahanif atotaura kuti this is a close call. I think Gary B na Etherton ngawaridze 3 songs. Templeman na Talaman varidza dzimwe 3 songs kuti tinyatsowana judgment, because it's too close. Pakabvunzwa vanhu, it was like 50-50. Into la kubvuma pane parwa ngoma. Ende nansiri MC kana nansiri ni compare ndi Hanif ndi aitaza kuti kuti chi Hanif ovati this is too close. I think kuti tsvage winner ngavaridza futi 3 masong avavoridza 3 masong kuti titsvage winner. Makapaona here timu yangu ende makanzwa Jahanif achidaro because ndiyanga ari compare wedu ndichiri papo ngatiwirirane kuti makapanzwa kunzi aiwa this is too close. Vanhu ngavaridze 3 songs titsvage kuti awina round rereke ndiani. Ndichiri papo ngatimboite sei ngatiwirirane kuti makapaona here ende munobvumirana nene tisati taenderera. Ako kunakirwa ka ireview ka timu yangu ako ireview ngatiwirirane. Amangoma anonakidza baba, amangoma anonakidza taende sechinakirwa. Ndionese timu yangu tapa round 3 oda saka round 2 yakazowinwa nani. Round 2 yakabva yanzi yemadhabi yayo yawinwa na Gerna Etherton. Inini vanaita problem kuti koinokonzi vawina sei ivadzokorota song ende mutemo unoti uchingodzokorota song watodisqualifyiwa. Ndova pane first problem. Patapa round 3 round oya anonzi tinashe dhako brain zvishua yatiri kuita hatsinharo wangu tikuita inonzi review ecup clash wangu chingova machuwa kaniwe tikuita review ecup clash. Saka kana cup clash yakaitwa hachataurwa nezvayo nai ita brain dzemunhu naya kumana tikutaura review tichiongorora round by round. Zvatinongoita kana kuti sports center ndisitomborini ndi kuclash tinongoita review naya kumana ita brains remachuwa tiri kunakirwa bada pasocial media music mangoma tichinakirwa muri kuona. Saka ngatinakirwei tienderere mberi nezvatiri kuita tiri kunakirwa naya kumana right. Saka tapa round 3 rereke makapanzwa here pachitaurwa naJahanif kuti this round is too close. Ukaona pana kuti munhu wewe uchizotuka kana uita sei kana usiri kunakirwa nereview unongobuda mucomment section unongobva papage uenda pari mapage oiza because atikuita ireview tikunakirwa boys zangu. Usapinde nemoyo katopinda nemoyo wakutobhaiza tikuwirirana here boys zangu kuti pa round 3 makanzwa here compare achitaura ndofungaita 8 minutes achitsvaga kuti awina ndiani akapa ngavaridze 3 songs kuti tione winner tombomirira ipapo. Yadzisiyana nemamero chingobloka emamero aiwa unoziva kuti kubloka munhu akunakidza nongochidongoti vanhu tinakirwe tichita review
akubloka munhu king mwana munhu kana akakufollowa ka anenge akakufollowera for a reason saka unongochisikale kubloka munhu uzongobloka munhu kana akuita ma-insults or zvinyatsi maiziya ndo panozongobloka munhu because teza kunoti abrain dzake dziri mature isi tikutaurwa tikunakirwa maiziya ndandi saka makapaonere iya round 2 round 2 yatabva yaya vakomana vafana kulosa point but anyway tapa round 3 makapanzwa here ngatiwirirane jani zviripo pavidhio nofunga ndakazvikanda ndikudzoka timu yangu rega ndimboona munhu ari kunoka pa 1 minute Eza Korise boy anze baronzi yo pinda bomba za mafazo boy umbo awulori ngomboleza mafazo angu lechibatora mati leva fans angu timu rangu wona kuti ndinani panapa wacha dali ngomboleza aiwa bakarwa ngoma rasta bakarwa ngoma ndine dare guru rakonzi vanichita review varakudongorera kuti mukumboita noise yeko apo respect family there same still king one boy lebase nenjimbonakirwa kanechi nemafia rangu kabana ni mo wabita na bita nemafia rangu techinakirwa kwako